vakomana ve the ruling party vachiaccuswa pamusoro pemadevelopments ari kuitiwa aiwa munyika yezimbabwe, pamusoro pemadevelopments ari ngofevha maelites, pamusoro pemadevelopments ari kuandamina macitizens, vachiuya vachidivhota for change, vachiti aiwa zvinhu zvakadai soka this must be rabit. Hakuna government yakadai, hakuna patingati navatungamirira vanoita zvinhu zvakapusa kudai. Sanapinda mashuka mudai nyokomusora nhasi ndobva subscribe like turn on the bell icon. Sanapinda munhau yacho toona kuti aiwa pane developments akaitika paairport atiri kuona ayo vakomana vari kuya vachisvora vanyora vachiti in a derelict, broken and shattered nation, what do you think God thinks of that absence, waste of money and maladministration of national funds by rigged government who oppresses and bludgeons and kills and hates its own people? Vari kuya panapa vachiti aiwa tikamboti macitizens timbomabvisa panhau iyi imi munofunga kuti what does God think pamusoro pema-actions kana pamusoro pema-moves amunoita anongofevha imimi maelites, anongofevha vanhu vari kumusoro pane macitizens. Panapa toona kuti aiwa people they are food insecure, vanhu vana majobs, toona kuti aiwa maservices mumahospitals, toona kuti maroads aiwa zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vanenge vachiuya vachiconcentrate madevelopments anongovafevha iyo vachiita kuti vanenge vari clinged onto power. Varikuya panapa vachiposta about this news Zimbabwe State Pavilion iri paHarare International Airport. Mbonisa mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa vanhu tinoona kuti vanhu mazuva ano vakungotarisa, havasina zvokuti tingataura zvakawanda, vakava disparate, vakungomirira nguva kuti aiwa kana Mwari vakuda kuti nyika yeZimbabwe ichidevelopiwa kana ichitiva nechange zvichangoitika. Chimbonisa mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Ina comment section medu, kusana subscribe like turn on the